Tinokudokezai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuwa rechipiri mumwedzi uno waiye chiwabvuma tikutanda nyaya yadokerera iri kupisa inorwadza wazhinji. Cheche yeUnited Methodist pasi rese yakubvumira ngochani kureketa kuno wari pamusangano mukuru weGeneral Conference uko wakavhotera kuti wanhu wongochani wakubvumiwa kuita wafundisi kana kuita mabhishopu pokare nekutochatisiwa muchechemo. KuZimbabwe kwedu uno wanhu vari kurwadziwa fani vari kureketa kuti kana zvadandi heno kuti tichagotodini apa mukana wekuti waburike muchechemo wachiburika nemudziyo yawo pachiribe. Izvezvi kureketa kuno bhishopu wacho agoreketa kuti pai isusu kuti munyika medu munobvumiwa zvoungochani ticharamba takamira takadando, asi chinenge chakunetsa kuti munomurambidza sei anenge auyayo achiti ndiri ngochani asi ndiri kuda kuchatisiwa nekutoti pakaita kunyangara. Rekai tione kuti tsvimbonodohwe zvichagoira kupi panhau iyi. Bhangi ropasi rese reWorld Bank ragoramba zvakaburika zvichireketiwa noiyo John Mushayawanhu achireketa kuti kwai takapuwa zvokuzozigizvo nobhangi ropasi rese. Manyepo awanobva waitira varumewa idi masvinuba iri papa. Rekai tigoona kuti zvichapera sei apa iye John panonetsayu kwai iye John Mushayawanhu abva areketa kuti kwai zigi nobhondi zvichasenza zvese pabodzizvo. Mabuja mati mambozviona baimi ari kukangamwa ipapa kutoti kwakatoisiwa kamutemo kochimbiko chimakumi matanhatu SI 60 of 2024 kachireketa iko kutoti bhondi noti richareka kusenza musi wakareketiwa naiye Mushayawanhu. Unobva waita kuona kuti tiri kutambisiwa hedu kuita kutambiwa nesu chaiko nokutoti chaizvo chavanofanira chavari kuziva aiwa paribe sekureketeka kwazviri kuita pakaita kunyangariwa. Heno kuti zvinenge zvidini chenji chaiyo inenge ichiita kunetsa vanhu varume. Heno kuti ukabhadhara bhondi nozigi zvinenge zvichiita kuti unobva waita kuona idi kuti tiri kuita kutambisiwa tsotsa chaiyo. Rekai tirambe takaringa kuona. Nyasi mutungamiri weZimbabwe Congress of Trade Unions ZCTU Florence Taruinga adokerera ari kutukiriwa newabasa womunyika nokuda kwokureketa kwache kuti kwai nyika inowakiwa nowene wayo. Imi kuteedzera kazvo zanozvo kutoti kwai ndiwo wene wenyika wanowaka imi kaimi pakaita kunyangariwa. Ndosaka zvimwe zvakaita kuti wanhu nozuro wabude kutekaira wachibuda kuenda zvavo nokutoti yanga areketa matsoko anovahwadza nokutambura iko vari kuitaku idi pakaita kuoma chaiko. Kwai zuva rechigumi nonhatu kusvikira zuva rechigumi noshanu kunenge kuchiitiwa bvunzo dzevanhu vari kuda kupinda kudare guru munyika. Pamazita mamwe taona raanonzi Naison Chivayo. Heno kuti anouka machere naye wiki neruyu ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei. Ipapa kwai vari kuda kuti musi wechigumi nonhatu nogumi noina wange wari kuita bvunzo wanhu vanosvika 18. Heno kuti wakambozvironga sei, asi zuva rechigumi noshanu vari kundoita vanhu 3. Unobva waita kuzvisaya kuti kohokona wakomana zviita kudando pfungwadzo dzine dzisaya kuti dzoita sei chere kana kuti zvinenge zvidini. Unobva waita kuzvisaya. Ticharamba hedu takaringa kuti inenge ichienda nopapi nyaya yacho. Dare reparamende ragoreketa iro kutoti ipapa taakutanda svondo rinouya kutekaira kunyika mese tichimbwa kuti vanhu vachiri kuda chere kuti mutongo wokupfa wokuurayiwa uya urambe uripo kana kuti ubisiwe. Heno ticharamba takaringa tichiona kuti zvinoita sei. Kwai nyika yeIran yagoti ichapa vanhu vanoita churu chibodzi mari yokuti wafunde kunyika yeIraniko wachifunza zvinhu zvokuti wakone kuzouya wachibatsira munyika muno. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapo. Tinozotenda dzamwa dzadoka nobenzi.
kwai kunzvimbo yourungwe kwaita wapostori waita kugwarashiwa wapwere wawo wanosvika 35. Kwai wari kugwarashiwa nozvirwere zviri maumunya pokare nogwirikwiti warume kwaona zvaita kudandi zvaita kunyangariwa kwai kuno mhuri ibodzi yakatoita kupfutsira wanosvika 1 chaiwo nonyaya yekuti wakabatiwa nozvirwere izvi dai awambwatsisi wakomana nekutoti zvakadadi zvinoita kuvhiringidza chaiko tikuramba tichiti mweya wakapfai dai yazorora murugare. Tiri kufara kunyepa kutoti ipapa kwaino kambani yeEconet wayese wari kutumira mari kubva Britain pokare wachibva South Africa taakutumira mari mahara paribe mari inobhadhawa unondobhadhara mari basi yokutumira yauri kutumirayo yondoisiwa mari mumadhora otambirisa munhu wako mari. Rekaitiwa nekuti zvinoita chere kuti mari iri kutumirwa nevanhu iingidzire kana kuti zvinenge zvakamira sei. Ticharamba takaringa hedu tinenge tichindokunyepai apa wanogaya upfu hwokudyiwa nevanhu munyika wari kureketa kuti kubva gore rino wakatenga chibahwe chinoita matani 429 ozvuru 427,000 tons pachirungu chawari kuringira ipapa kuti chinomboti pushe wanhu asi wari kutoda kutoingidzira pokare kuti titenge chimwe chakawanda. Tikaiti zvione izvozvi kuti zvinenge zvichisvikira kupi tinoramba takaringa. Apa hurumende yagoti iyo kambani yobhindura nickel mugodhi wayo kwaingaombopfikiwa zvimbooneka kuti inokona chere kumutsiridziwa pokare. Kwaiyo yamutapai ndo ino zvikamu 80 kubva muzana zvokambaniyo. Saka ticharamba takaringa ipapa kuti wanenge wachimbozviita sei tinenge tichizokunyepai. Uku George Mbwando kwayagoreketa kuti ndikuda kupindawo koorairidza chikwata chowakomana weZimbabwe chobhora. Rekaiti zvione kuti zvinopera papi izvozvi ticharamba edu takaringa. Apa kuhwadza kumwe kunoitika muZimbabwe ipapa kwaburika kutoti zuva rochinomwe kwai Zimbabwe inenge iri kutamba noLesotho asi wari kutambira kunhandare yeOrlando muSouth Africa. Tichitotamba noSouth Africa pokare kumhandare yoFree State imo muSouth Africa imomo. Mazuva mairi anenge achiteera mutambo noLesotho uri kutanda nguva dzo3 dzomanhoko. Apa mutambo woSouth Africa uchitanda nguva dzopfumbamwe dzomanhoko idi pakaita kunyangariwa chaiko. Unobva waita kuona kuti tiri kutambisiwa tsotsa. Iye Kitsikofe ndirikagotinyepera kuti panguva ino panozotambiwa mutambo unoteera tinenge tatopedza kugadzirisa iyo nhandare yo National Sports. Kuti ita wapwere isusu idi zvakaita kuoma. Dai wamunangaro wari munhu ndiye umwe wavanhu waaigobisa kuno unobisa sei kumunhu wakafanana naye wakaparangana muitiro wawo mubato rawomo. Tikaiti chiringe hedu zviri kuitika ipo pasi rese. Apa nyasi kwaiwa Jacob Zuma wachaendesiwa kudare rinoita kuringa nyaya dzomutsepwede disciplinary hearing pachirungu zuva rochinomwe mumwedzi uno. Tikaiti goramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Apa kuNigeria kuno mumwe anoita kupenda nzara dzowanhu agoreketa agonzi kwai agozama kupenda wanhu nzara dzinosvika zviuru 4 nokupfuura maawa 42 mazuva 3 achindopenda basa warume aidi wamwe wanhu wano masimba. Tikaitione kuti zvinoita chere kuti apfumbure. Mutungamiri weKenya William Ruto kwai aisa mudzimai wokutanda kuti ndiye atungamire masoja omuchadenga munyika machemo. Kwai aisa mudzimai anonzi Major General Fatuma Gaiti. Tikuti makorokoto. Kwai ipapa
nyika yeTurkey yagoti tirikuda kutopindawo munyaya yeSouth Africa iyaya yakaendesa nyika yeIsraeri. Tigoramba takaringa ipapo kuti zvinopera sei. Wana madhodha bhiniwo kunyika yoFrance kuguta roParis wagoreketayo kuti kana tikaramba tichijairiwa kudandi ipapa taakuzotochinja toita zvokuratidzira kurama mabasa panguwa iri kuuya maOlimpiki. Rekai tichione kuti zvinopera sei ipapo. Tinenge takaringa kuti zvinenge zvichienda sei tichizokunyepai. Uku mukahatikidzwa kanyasi kwai nyika yoFrance nyika yoItary nonyika yoGreece dziri kuita kuhwira chiweziwa wakomana kwai asi kunodarira ati nyika yoItary ndiyo ngaitore chiweziwacho. Matariyana idi kutoita kuhwira chiweziwa nowaGreece. Unobva waita kuona apa isu zvedu tinenge tichindosiya zvindoitiwa heno chero zvazvaitiwa. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinoperera kupi. Tiri ipapo zvedu mabuja. Rekai tichigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.